pazowanikwa transport yekusenga mutumbi wamarabha uko Madam Boss vadonata 3 madozen echingwa pamwechete ne3 maboxes ecooking oil. Maidi Limba vamanyamanyawo ndokuwana kuma-lush suits kuya vapuwa sutu yekuti marabha agonewo kupfekedzwa. Bhodhi yake yalodewa nemota yakanzi Sunrest uye vakugadzirira kuti vanomuradzika. Welcome back to your channel. Vazhinji vari kufara zvikuru nekuti masocialites vazogona kumira pamwe chete namarabha. Yes, pakakanganisika kuti havana kugona kunosvika kuchipatara, asi patiri iko zvino ndipo pakakosha. Pane vari kutivo vari kuda tenda vanhu vese for my donations. May God bless you all. Secondly, I have a kind of advice kwatiri tese, including me, kuti tiyeukane zvakanyanya munguva yekutambura panyika paurwere chokudya kana pokugara chaipo. Tisazonyanyoonekwa uye kubatsira kupa vanhu zvikafu panhamo isu tichitadza kupa munhu umwe chete rubatsiro rushomesa zvaro panguva idzodzo. Ngatipagadzirisei sevanhu vatema vomuZimbabwe vakabatana. Ndogona kutukwa pano, asi message kune vane misoro sewangu uyu tichatsiurika. Tigoita vanhu kwavo kubva nhasi ndatenda. Yes, zvinorwadza kuti people come and scatter roses on your grave, yet they could not bring you the fresh roses when you could smell them. Zvakaoma guys, but anyway, tichingotenda vana Madam Boss kuti patotaurwa kuti guys hapatorina chikafu, hapana pekutangira, kune mabhiuzi ari kuchipatara, bhodhi haisati yabuda, but zvinoratidza kuti nekushanda pamwe chete bhodhi yagona kurilisiwa uye akutoenda kunoradzikwa. Ambovata here mumba. Tazoonawo maititi vasvika zvakarewo kuzoita pay her last respects kuna marabha. Zvinoratidza kuti guys vanhu vakamira vese. Maititi remember she tried kumasure uko kuti vaite GoFund for marabha vakambobatsirawo nedzimwe mari, but kungoti pakazongokanganisika pacommunication havanawo navo kuzoita follow through. So guys, ndozviripo for now. Ticharamba chingokupai zvizere.